time won't no tanga ne phone. Hey, Kanya, Rudy. I'm Fundis. Ah, good one. Ah, boys, happy to see you. Rukumamba kabaza. But this is not a lot, guys. It's not too expensive. Shandrukita nas. Kwese kwandruku famba. Iba ndrungo famba ratendo wangu ndichingoona vese one by one. Ndrukuda kuti my business yenyu asumudzwe nawana. So ndikufamba nichitase ndichipromote. And then more. So pese panda ndatora chinhu instead of giving you money. Kwese mari hachisi chinhu kache kuti ungatoti hanzi. Ndikukupa prayer. Mfundisi soka. Ndikukupa prayer. Ndinokunamatira zviri pamoyo penyu imimi. Ndakatokuudza zviri pamoyo penyu ndo penyu. Ndinozvona ndikunamatira zvazvaita se. Aiwa isoka mfundisi zvinese. Ininika. Pane competition iri kubuda sterek pa TV ye Hotri Church. Ndakaiwina makandinamatira ndakaiwina competition iyoyo ka. Kana ndakatengawo mota ndakaitawo zvimwe zvinhu ka hai ndinosiya zvese. Apo manje ndidzai ndopandogara ndichitaura kuti problem yako panonzi vanhu vangu aparara nekushaiwa zivo. You are one of the people ari kuparara. Iyoyo ndakupa mukana wekuti prayer request. Iye haisi kuda prayer. Iye haisi kunamatira kunzi because iye uri kunzi munhu kana uchingangopinda. Watodi? Watowina. Muiziya competition yacho. Everyone is a winner in that competition. Mire ndiku Sure. So atendo anenge achita wangu akasa handi muri kuona panapa. Inini ndikati *180 ashandite. Toba tapresa kudai. Tinobva taenda paoption ichi. Option 6. Pakanzi cha what deals. What deals. So ipapa pari kunzi data rese. Kutongopinda kwaita uri kutongotenda uri kutenga data rakaita se rakaslashwa. So everyone is a winner already. Unopinda mukombetishen. Haisiko kungopinda mukutongopinda chete watoita. Aiwa chitore yenyu. Chitore zvese. Ndiri kuona vazi. Aiwa kana zvizvi. Ndiri kuona zvizvi. Ndiri kuona zvizvi. Aiwa pasina. Aiwa torai. So I don't know ende what do you see papa no gara paine zvimwe zvinhu eh sure apa mukona umbe dakuenda vana tokuperekedza ipo kwa sure aiwa mba makanda matrafundi ndaneta nazvo zvemusika izvo aiwa ndaneta nazvo revelation is good kana matongopinda kutongopinda ndokuina kwacho time no tanga ne phone. *180